Ndinokuchingamidzai zvekare mukugovana shoko raMwari, uye ndinotenda kuti ndakuwanai muri vatano, Mwari vachikuitirai zvakanaka. Musoro wenyaya wandinawo nhasi pashoko raMwari unoti zvinhu zvinokwezva uvapo hwaJehovah weHondo. Zvinhu zvinokwezva uvapo hwaJehovah weHondo. Things that attract the presence of the Lord of hosts. Pane imwe nyaya ndakambopa musoro weshoko waiti zvombo zvokukunda nazvo zvomukristo. Ndaive ndaverenga kuna vaEfeso chapter 6 kubva paverse 10, paive nemusoro wenyaya wakanga uchiti nhumbi dzokurwa nadzo dzomukristo. Ndikati chokwadi mukristo anofanira kurwa, asi haafaniri kurambongorwa, anofanira kukunda. Saka ndakaanda pamusoro weshoko iwoyo kuti zvombo zvokukunda nazvo zvomukristo. Asi nhasi ndapa musoro weshoko unoti zvinhu zvinokwezva uvapo hwaJehovah weHondo. Kureva kuti Jehovah weHondo kana angovapo, hondo dzose dziri mumavoko ake, nokuti hondo hadzisi dzedu, ndidzaJehovah. Kureva kuti iye kana atovapo, isu tatokunda, nokuti iye ndiye anotikundira hondo dzedu. Ndichaverenga kuna Judges chapter 7. Ndichifara kuverenga kubva paverse 1, asi ndichaverenga mavhesi matatu chete. Ndichaverenga verse 16 neverse 20 ne21. Judges chapter 7, ndichaverenga verse 16 ne20 ne21. Verse 16 inoti: akakamura varume vana 300 akavaisa mumapoka matatu, akaisa hwamanda nezvirongo zvisina chinhu, asi mwenje mukati mumaboko avo. Akakamura varume vana 300 akavaisa mumapoka matatu, kureva kuti 100. Akaisa hwamanda, trumpet, nezvirongo zvisina chinhu, nehari, mapictures asina chinhu, asi mwenje mukati. Mapictures aiva asina chinhu, asi mukati mawo ane mwenje mumavoko avo. Tichada kumbotsanangura vhesi iyoyo zvishoma, haisiyo nyaya ndichada kutaura nezvayo, asi regai nditsanangure zvishoma. Kuti pa300 aya aive ari vanhu vaskrinwa kana kuti vatrimiwa kubva pama-thousands aidarika kuma-36, vakatrimiwa masoja eIsrael kusvika vasara 300 kusanganisira iye Gideon. Vasara 300 vakabva vaisana muzvikwata zvitatu. Gideon ndiye aive komanda, akavaisa muzvikwata zvitatu, kureva kuti chake chikwata chaive ne99 plus iye, vobva vaita 300. Zvaita saizvozvo, musoja umwe noumwe mumavoko ake aiva akabata chirongo kana kuti chihari isina chinhu, asi mukati mehari muno mwenje waitopfuta. Ndoda munzwisise ipapo, hari yakanga isina chinhu, asi mukati mayo makanga muno mwenje uri kutopfuta. Muruoko rwavo zvekare akavapa hwamanda. Regai ndichiverenga verse 20 ne21 yaJudges chapter 7 iyoyo. Inoti mapoka matatu akaridza hwamanda, uye vakaputsawo zvirongo, vakabata mwenje mumavoko avo oruboshwe, uye vakabata muruoko rwavo rworudyi hwamanda dzavairidza. Vakadanidzira vachiti, munondo waJehovah nomwaGidheoni. Kudaidzira kwavo kwaive kwevhictory. Vatokunda vasina kurwa. Chavakaita chete vakaputsa hari. Vaputsa hari dzisina chinhu, dzinongove nomwenje madziri, wakanga wakavigwa uri mukati. Yeuka futi kwaive usiku kune rima. Asi chaisa kuti vavengi vasavone moto ndichokuti moto waive wakavigwa muhari. Zvino pakapunzwa hari, mwenje yakabva yaonekwa pachena,
yakakomberedza misasa yose yavaMidian. Yakakomberedza misasa yese yavaMidian ndokubva vaIsraeri vabata mwenje yavo noruoko rwavo rworuboshwe. Vabata mwenje yavo noruoko rwavo rworuboshwe, kurudyi vakabata hwamanda vachiridza vachiti munondo waJehovha nowaGidheoni. Verse 21. Murume nomumwe akaramba ari panzvimbo yake, vakapoteredza misasa yavaMidian vose. VaMidian vose vakamhanya vachiridza mhere vachitiza. Kureva kuti vakakunda vaIsraeri vasina kurwa. Chavaita chete vaputsa zvirongo. Zvirongo ndokuburitsa mwenje yanga iri mukati. Ivo ndokuti nhonga mwenje iya neruoko rwavo rworuboshwe, kurudyi vane hwamanda. Tikadzokera paverse 16 yandanga ndichitaura, regai ndipatsanangure zvishoma ndisati ndapinda munyaya yangu, nokuti haisiyo nyaya yandiri kuda kutaura. Mapoka matatu ane vanhu 100 ini mafungiro angu aingoreva kuti boka rimwe nerimwe raive riri 100% strong. Boka rimwe nerimwe raive riri 100% nezvirongo. Boka rimwe nerimwe raive 100% nematrumpets. Boka rimwe nerimwe raive 100% nemwenje yakavigwa muzvirongo. Kureva kuti hakuna boka raive rakashota. Ini ndaakufunga ndokuchiti unoona isu tinonamata Mwari vatatu mumwe, vanove Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Mwari Mweya Mutsvene. Mwari uyu mumwe chete asi vari vatatu, sezvaiva zvakaita hondo yaGidheoni. Vaiva vakakomberedza misasa yese asi vari zvikwata zvitatu, asi vakakomberedza misasa yese yavaMidian. Uye chikwata chimwe nechimwe chaive nezvombo zvakangofanana nechimwe. Paive pasina ari less, asi kungoti kumwe kwaive naGidheoni ari yekomanda. Ndokuchitarisa ini ndokuona kuti kana vari Mwari Baba, Mwari Mwanakomana naMwari Mweya Mutsvene, chero ukati Mwari Baba vari ne 100% umwari hwavo, 100% uJehovha hwavo weHondo, ukaenda kuna Kristu ari 100% umwari hwake, ukaenda kuMweya Mutsvene 100%, zvinoita chikwata chokutanga ndo zvinoita chechipiri nechechitatu havasiyani. Zvose zvavari kuita zvinhu zvimwe chete. Paive nechakavanzika ipapo, asi regai ndiisiye iyoyo haisi nyaya yangu, tinogona kuitaura mune kumwe kutaura. Nyaya yangu iri pakuti vanhu ava vaive nezvinhu zviviri zvinenge zvitatu. Chokutanga ihari, chechipiri mwenje, chechitatu ihwamanda. Asi pakuonekwa kwezvinhu dai vanhu vaivavona, vaingoona vakabata zvinhu zviviri zvinoti hari nezvinoti hwamanda. Mwenje waiva usingaonekwi nokuti waiva wakavigwa mukati mehari, asi uripo. Chimwe chandinoda kuti tinzwisise kutaura kweshoko raMwari kwakachenjera kuri kuti mwenje wakanga uri mukati mehari, asi hari yanzi yakanga isina chinhu. Hari yakanga isina chinhu, asi mwenje ndo wakanga uri mukati mehari. Ipapo panoda kunzwisisika kuti kana hari isina chinhu inozoita mwenje mukati mayo sei? Inove empty with content. Inove empty iyo ine content sei? Hari pachayo kazhinji inotakura zvinhu zvinenge mvura, zvinenge maheu, zvinenge mutakura, zvinenge chi. Asi chirongo kazhinji inotakura mvura. Asi ukanzwa yonzi haina chinhu kureva kuti haina mvura. Yanzi haina chinhu asi mukati mayo mozowanikwa mune mwenje. Ndakambosvika paikwirwa mabhazi, ndikanzwa vanhu vachiti iro bhazi rangoenda risina vanhu.
rasiya vanhu, raenda risina vanhu. Bhazi iroro rai rakanyorwa kunzi private amene kwaraienda, but vari kuti bhazi raenda risina vanhu. Ini ndokuchitarisa ndokuona kuti harina vanhu vakwiramo vabhadhara mari, asi mariri mune vanhu vaviri vandaona varimo. Mune ari kutyaira bhazi driver, noumwe ageremo kuda ndikondakta. Vanhu, asi vanhu vati bhazi raenda risina vanhu. Ndikambonzwazve kuchinzi kwatumirwa mabhazi 3 asina vanhu kuti anotakura vanhu. Ndikambofunga kuti ko iwo aenda asina vanhu anga achidhiraivhwa nerimoti here, asi driver anga arimo. Kureva kuti madhiraivha aivemo ari 3 mubhazi rimwe nerimwe, asi kwanzi raenda risina vanhu. Uye kazhinji tinozvinzwa zvichitaurika izvozvo. Kureva kuti bhazi tiri kutaura kuti zvanga zvichifanira kuvemo zvinozikamwa kuti bhazi ndo basa racho hazvimo, kureva kuti harina vanhu. Saka kana kuchinzi chirongo hachina chinhu, kureva kuti hachina mvura mukati, asi machiri manje mune tochi, icho hacho hachina chinhu, hachina zvachinofanira kuve nazvo pahunhu hwacho. Uye pane imwe nyaya zvekare inozondinakidza yekuti ko iwo mwenje zvawatungidzwa, unoziva mwenje yaiva kwava asiri matochi aemabhatirika, aitove matochi anobvira. Ko iwo mwenje zvawatungidzwa ukaiswa muchirongo kuti usaonekwe kunze uko, kureva kuti chirongo ichi chakatovharwa. Asi chirongo chakavharwa chakadero, oxygen iri mukati imomo haina kupera, nokuti dai yanga yapera mwenje waidei wadzima. Kureva kuti mwenje waramba uchibvira asi uri muchirongo chakavharwa, nokuti dai chisina kuvharwa mwenje wacho waidei waingoonekwa nevavengi. Pane chakavanzika chiri ipapo chinoda kutaurwa kuti inyaya yei. Zvino ngatimboendai tinzwe kuti iyo hari pachayo, hari ingambomirira chii? Kuchishona ndakanzwa vanhu vachiti munhu achirwara kana kuti achembera, voti kwaye angove hari yofanzirofa. Ndikaona kuti ari kufananidzwa iye nehari, kuti mabhoiriro ayakuita ayakutozofa, achinzi angofanana nehari yofanzirofa. Zvino ndokuzoverenga kuna Jeremiah chapter 18 pavhesi 3 kusvika 6. Ndokunzwa Mwari vachiti kuvaIsraeri, ini handingakuiti here semuumbi wehari, anoti aona kuti hari yakanganisika yaita sei anoiputsa agovaka imwe. Ipapo ari kuti hari achireva vanhu ndiMwari. Ndikuona kuti saka hari pano iri kumiririra munhu iye pachake seni. Ndikati zvakanaka zvazvo zvakadaro, ko ngatimboendai pane chaionekwa chimwe, yaive trumpet. Trumpet inomirira zvinhu zvakawanda. Inogona kumirira rumbidzo, inogona kumirira kuve an alarm of war, a call to assembly, or a command to march. Unoziva ndinosinzwa inini kumauto, kana dzimwe nguva dzakwana panoridzwa yavanoti bhigula, panoridzwa trumpet. Yaridzwa trumpet iyo vanhu vanotoziva kuti nguva yesadza yakwana, kana kuti kwanzi ngatiungane, kana kuti kwanzi kune chakati chaitika. Itrumpet. Saka ndakamboverenga kuna Leviticus chapter 23 pavhesi 24. Ngandigoiverenga zvakare, ndakaiverenga zvakare kuna Numbers 29 verse 1. Asi nhasi regai tiverenge Leviticus chapter 23 verse 24. Inoti, taura nevana vaIsraeri uti, pamwedzi wechinomwe, zuva rokutanga romwedzi, rinofanira kuve kwamuri zuva rezororo kwazvo, rinoyeudzwa nokuridzwa kwehwamanda, ive ungano tsvene. Speak to the children of Israel, saying, in the 7th month, in the first day of the month, shall you have a Sabbath, a memorial of blowing of trumpets, a holy convocation. Kureva kuti iko kungoridzwa kwehwamanda kwaikosha mberi kwaJehovha, nokuti kwaive kwerumbidzo,
kwaive kukuratidza umwari, kwaive kukuratidza kutaura kwaMwari, kwaive kukuratidza simba raMwari, kwaive kukuratidza uvapo hwaMwari. Ndokubva yatonzi inotofanira kuve holiday mwedzi wechi7. Tichiverenga pakarenda yavo yechiHebheru, pamwedzi wechi7 zuva rokutanga ngaitove holy sabbath, ngaitove holy convocation yokuti muungane zuva iroro rive tsvene rokurangarira kuridzwa kwehwamanda. Kureva kuti hwamanda kana yangoridzwa so pane zvazvinoita kuna Mwari. Unoona ukaverenga zvekare Mateyu chapter 24 verse 30 to 31 inoti, ipapo chiratidzo chomwanakomana womunhu chichaonekwa kudenga, zvino marudzi ose enyika vachachema achimuona. Mwanakomana womunhu achauya ari pamusoro pamakore okudenga nesimba rokubwinya kukuru. 31 achatuma vatumwa vake nehwamanda huru, vachaunganidza vasanangurwa vake kunobva mhepo ina, kubva kurutivi rumwe rwedenga kusvika rumwe rutivi, kusvika kuno rumwe rutivi. Unoona, vanenge vane hwamanda vatumwa vachiunganidza vakasanangurwa, kureva kuti hwamanda icharidzwa kuita gadha vanhu. Anditika iproclamation yekuti zvaitika, iproclamation yekuti ngazvichiitwa, ikomandi yekuti chiuyai. Uye tinozviziva kuti hwamanda ndiye kurumbidza. Ngatichiendai pane chaive chakavigwa chiri mukati tochi. Tochi pachayo ilight. Light iro light chairo tinongoriziva kuti light rakakosha. Light kana pasina light hapana chatingati chakanaka. Unaku chaihwo palight isimbol yezvakanaka. MaOlympics tinoona vakalaita mwenje, kuno kuZimbabwe kwedu tinoona pagomo paya pano mwenje wakamirira hondo yakadine peace nerusununguko nemwenje. Nyika dzakawanda dzine zvadzinoshandisa simbol yomwenje. Asiwo pano tinoona kuti mBhaibheri zvinoshanda zvikari. Mateyu chapter 5 verse 14 ne15. You are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hidden. Imi muri mwenje yenyika, guta rakavakwa pagomo haringavanziki. Neither do men light a candle and put it under a bushel, but only a candlestick, and it gives light to all that who are in the house. No mwenje haungabatidzwa ukaiswa pasi pedengu, asi unoiswa pachigadziko kuti uvhenekere vose vari mumba. Ndo basa ravo mwenje. Achitika ndiwe kuvhenekera kuti zvinhu zvionekwe, kuti mabasa enyu aonekwe kuti akanaka. Uye rinogona kuve eguide. Unoziva light kana wakachifamba paya wakabata tochi huri usiku, iguide iri kukutungamira pokufamba napo. Uye light rinogona kuve guide zvekare rokukutungamira uchitevera iro light, sezvakaita vaya vaitevera nyeredzi vachienda kwazvarwa Jesu. Inogona kuve guide zvekare yekuti light iro rikadai, light iro rikadai zvoreva zvakati, robot iro rikadai zviri kureva zvakati. Mapisaremu 119 verse 105. Your word is a lamp to my feet and a light to my path. A lamp to my feet and a light to my path. Unaona, shoko renyu chairuka mwenje kutsoka dzangu, uye chiedza kana mwenje munzira dzangu. Kuiro shoko renyu racho riri kutaurwa nderipiko? Ukaverenga kuna John chapter 1 verse 1. John chapter 1 verse 1. Inoti shoko rakanga rakava nyama. No. Pakutanga pakanga pane shoko. Uye shoko rakanga riri kuna Mwari. Uye shoko rakanga riri Mwari. Iro shoko ndo Kristu kawatiri kutaura. Kuri kunzi your word is a lamp to my feet and a light to my path. Kureva kuti mwenje unogona kumirira zvekare shoko. Anditika mwenje unogona kuratidza kuti shoko racho riri iye Kristu. Kureva kuti kana ndakabata mwenje ndiri kuti ndakatobata iye mwenje, ndakatobata iye Kristu. Uye mwenje unomirira zvekare mweya chaiwo mutsvene, unomirirwa nechiedza nomwenje, nokuti kunonzi imi muri vana vamasikati, fambai masikati
uye vanofamba masikati havagumburwi, vanogumburwa ndivanofamba usiku. Imi muri vana vechiedza, kureva kuti chiedza chaicho chaicho kuve HwaMwari, kuve mweya mutsvene. Anditika muri vana vechiedza, chinogona kumirira izvozvo zvekare tochi. John 1 verse 4 to 5. Verse 4 inoti, upenyu hwaiva maari, upenyu hwaiva chiedza chavanhu. Unoona kati kada kutsanangura upenyu tingahutsanangurire mune zvimwe zvidzidzo kuti upenyu huri kutaurwa chii panapo hunonzi upenyu. Nokuti pane upenyu chaiwo hwakaiswa naMwari mumunhu, HwaMwari hwakaiswa mumunhu. Kozova upenyu hwebiology hwekuti munhu ane itsvo ane didi, upenyu futiwo. Kozova upenyu hwomweya. Saka pane kuri kuirwa upenyu, anditika hwaiva maari iye Kristu, iye shoko, uye hwaiva chiedza chavanhu. Iwo upenyu huri muna Kristu iwo ndo chiedza chevanhu. Saka chiedza chiri kuramba chichidzokera pana HwaMwari, chiedza chiri kuramba chichidzokera pamweya waMwari, chiedza chiri kuramba chichidzokera pana Kristu. Verse 5. Chiedza chinovhenekera murima, asi rima harina kugona kuchikunda. Chiedza chinovhenekera murima, but rima harichikundizvo. Kana pane rima ukangosvika nechiedza, hautombozivi kuti rima raenda nepi, nokuti hautorioni matiziro acho, nokuti spidi yacho yakakurisa. Wangosvika nechiedza chete rima matiziro aro, nokuti nguva yese kunenge kuchifanira kuve kune rima, nokuti shoko raMwari rinoti pokutanga chaiko kwaiye kuchingove nerima. Asi chiedza chasvika rima rakatiza. Kureva kuti pese pasina chiedza panotongoita rima, asi chiedza chingosvika rima rinofamba. Verse 4. In him was life, and the life was the light of men. Verse 5. And the light shines in darkness, but the darkness comprehended it not. Chiedza ichi ndo zviri kumirirwa nemwenje. Saka panapa taita nyaya yekuti vanhu ava vari kuti mukati mehari ndo mazoita mwenje, but uri mukati mehari, hari yataona kuti munhu. Kureva kuti mukati mangu, mukati mako, anditi mukati mako imomo ndo muno mwenje, but mwenje wakavigwa urimo. Unoziva takambotaura imwe nyaya zvekare yaitaura ichitusa vanzi tichitisu mukati mako uMwari hurimo, but hwakavanda, hauonekwi, hunoda kumutswa. Tichiti but Mwari chaiwo hurimo mukati mako iwe, hunongoda kumutswa chete. Sezvakaita varume vaya vaifamba naJesu, bhoti ratambudzwa nemhepo, vakamutsa Jesu akarayira mhepo, gungwa rikanyarara. Ndopataiti Jesu arimo, but anoda kumutswa. Tikati Mwari chaiwo hurimo mumunhu mauru, but hunoda kungomutswa. Kana hwamutswa chete zvinhu zvakutokudzikamira. Saka ndizvozvo zvimwe chetezvo, kuti mukati mako muno mwenje wakavigwa urimo, mweya mutsvene urimo wakavigwa, shoko raMwari ririmo rakavigwa, ririmo mukati mauri iwewe. But chinongodiwa ndechekuti rimutswe. Kana richinge ramutswa, kana richinge radi roonekwa. But kumutswa kwaro ndokupi pano panyaya yataverenga? Kwanzi vakapunza hari. Vapunza hari ndokubva chiedza chaonekwa. Chiedza chaonekwa ndokubva vasumudza neruoko rworuboshwe uku kurudyi vane trumpet. Anditika kureva kuti trumpet tati ndiyo kurumbidza. Kuruboshwe uku kune mwenje, uku kurudyi kuri kurumbidza. Vakadaidzira vachiti HwaHondo, munondo waMwari, munondo waGidheoni. Right, atichiendai pakupunzika kwehari. Iko kumbopunzika kwehari kungarevei? Nokuti iwewe kana ukanzwa uri hari ukanzwa wapunzika kureva kuti pane zvavava kutotaura zvichida wafa. Iko kufa. Nokuti hari dzakaurawa idzi. Kufa. Zvino mauri umu muno mwenje urimo, but kuti uonekwe iwe hunge uchifanira kufa. But zvinofa sei? Iwe uri munhu ari kurarama munyika izere zvivi, zvichida uri munhu asati agamuchira Jesu, unotove munhu akatofa zvake. Nokuti Jesu pane murume anomuti
Ishe nditenderei nditange ndanoviga baba vangu ndigouya ndokuteverai. Jesu woti iwe rega vakafa vavige vakafa vavo, iwe uya unditevera. Apa ingoreva chete kuti ini ndini upenyu, Kristu ndiye upenyu. Iwe zvawawana ini wawana upenyu, avo vasati vawana upenyu vakafa, ndorega vaite izvozvo kuviga vakafa, iwe watove mupenyu wawana ini. So wakaipa munhu asina kugamuchira Mwari, munhu asina umwari maari, wakafa. Nokuti shoko raMwari rinoti kuna Adamu, nomusi wamunodya muchero muzviro kwazvo munofa, ende ndokufa kwacho. Isu takazozvarwa tese tiri vana vaAdhamu, vana vaSeti, vakafanana naAdhamu baba vedu. Kuna takazvarwa takatofa, ndosaka tiri kufanira kuti timuke vagamuchira Kristu wave chisikwa chitsva. Hauchisiri chisikwa chiya chaAdhamu. Kude kuti vakafa, takafa, takazvarwa tagara takatofa, nekuti takazvarwa naAdhamu wekutanga. Saka kana wawana Kristu wawana upenyu. Saka chinodiwa kuti uwane Kristu nchokuti muviri waunawo uyu ngaufe, kuve nomuviri mutsva. Ndokuzvarwa kutsva kwacho. Uyu ngaufe, uyu kuzvarwe kutsva, ndokuti uone denga, ndokuti uone Mwari, ndokuti upinde denga, nokuti unenge wazvarwa kutsva. But kutsva kwacho kudii? Kuti iwe ngauurawe, ifa. Anouraya mweya wako ndiwa iwe, tora hari iyoyo, ndiwe hari yachoka, itore nemavoko ako woipwanyira pasi. Ende apa wakafesana nehondo. Munyika muno muzere hondo yomweya yetsvina, muzere hondo yokutambura chaiko kwepanyika, muzere hondo yokufamba murwendo rwatiri kufamba narwo kuti tiedzokere kuna Mwari kudenga. Ihondo iyo yatakatarisana nayo. But hondo iyoyo manje inoda kukundwa, but makundiro ayaka pwanya hari iyi, pwanya muviri uyu iwe pachako. Kana waupwanya, mukatipo muchaonekwa mwenje urimo. Mwenje iwoyo ndiwo unotyiwa newakaipa. Mwenje iwoyo ndiwo unonyaradza mafungo egungwa. Mwenje iwoyo ndiwo unoitisa kuti iwe uchiona usvike zvakanaka kwaunoenda. Muvengi anotisa. Mapisarema 51 verse 17. Zvibayiro zvaMwari mweya wakaputsika, mwoyo wakaputsika nowakapwanyika, imi Mwari hamungaushoori. Iwe inzwa, zvibayiro zvaMwari mweya wakaputsika, mweya chaiwo kuputsika, mwoyo wakaputsika nowakapwanyika, imi Mwari hamungaushoori. Unoda ndo zvinokwezva uvapo hwaMwari, ndo zvinokwezva uvapo hwaJehovha weHondo manje, kuti mweya wako chaiwo ngauye wakaputsika, mwoyo wako chaiwo ngauye wakaputsika, uye mwoyo wako chaiwo ngauye wakapwanyika. Kuti dzoka kukupwanya hari kwaitika uko, hari yapwanyiwa munozviziva kuti kunotoita mafragments, haichatobatsiri chinhu. Zvino iwewe muviri wako unofanira kutopwanyika kuti upenyu hwako hwose hwakare ngahupwanyike, hutoshayikwa. Iwe wechisikwa chitsva, uzvarwe kutsva, ugamuchire Jesu, upiwe simba rokunzi mwanakomana waMwari. The sacrifices of God are a broken spirit, a broken and a contrite heart. Oh God, you will not despise. Vane mwoyo yakapunzika, vane mweya yakapunzika, vane mwoyo yakapwanyika, Mwari haasi kuzovarega. Anosvikapo, asvikapo ndiye unoita take over. Wona vavengi vaMidian vatanga kuita homicide nosuicide. Why? Nokuti zvavavona vaona Mwari. Nokuti pavaona mwenje, ivo pavaona mwenje chete ndo wavatya. Hari havana kuitya. Trumpet yoga havana kuitya. But vakatya chabuda mukati mehari umu ndo chavatya. Changa chakavharirwa muhari umu ndo chatyiwa nevaMidian vakatiza. Saka kuriya kuti mwoyo wako iwewe manje, mweya wako iwewe, muviri wako uyu kana wapwanyika, mukati mako munobuda umwari urimo, munobuda mweya mutsvene waMwari urimo, wakahausiwa uri mukati memuviri wako. Iwoyo manje ndiwo unotyiwa nemuvengi. Vobva vadaidzira victory. Ndo pandiri kuti zvinhu zvinokwezva uvapo hwaMwari, zvinhu zvinokwezva uvapo hwaMwari, mwoyo wakapwanyika, mwoyo wakaputsika. Anditika iwewe kuruoko rwako rwuruboshwe gara uchiziva kuti mweya mutsvene,
kuruoko rwako rwerudyi uchirumbidza. Mwari vachitiitira zvakanaka, iwe wopunzika, wozvarwa vechitsuka muzita raJesu. Amen.